Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hey guys. What do you say guys? What do you say guys? Time to take on guys. Time to take on guys. Time to take on guys. 1 hour 30 minutes chatting to Banda in the trunk. That's not so like a solo runners. That's not to do with life. Hi Noreen. How are you, Noreen? That's not like a solo runners. Don't put some share life. We share. Guys, what do you say? How are you guys? Hi, Queen Sila, my Matida, how are you? Hey, yes, you know that Nyararo, nas kune good weather, guys. Kune good weather, nas kune good weather. Queen, how are you? Anzi amusi kufara. Ndiri kufara wani Nolin. Kutoneta chaiko? Ningatsamwe zvangu. Yanzi, you don't look. I'm okay. I'm okay, guys. And this could look good. How? I'm good. Atina kukona muchi batama okosisimeli. Queen. And this kuziva kuti muda kuti ndicheseka ndidini. Kubatama oko kunobatwa sei? How am I supposed kubatama oko? Ndifa kubata sei? Ndifa kuenda ku Zimbabwe ere. Kana musina kuona chete ingoti andina kuona kwakabatwa maoko. Handiti rufu runo pa company pa industry. Handiti ini handiti zvema team. Saka ndinongobata maoko kunenge kwaitika zvaitika ipapo. Ingoti hamuna kusangana nepandakabata maoko chete. Handizi kuti kubata maoko tafa ngoti tiudze vanhu erasikana Queen kuti anyway ndichambonobata maoko. Anyway uyaimuone ndichibata maoko. No, we don't do that. But maoko ndakabata. Kune vakaona vakatoona kwandakabata maoko. Handiti kune vakaona vakaona. Kana usina kuona hauna kuona. Anditi but maoko ndakatobata because rufu. Saka rufu mangwana chinouya kwako rufu harujambe guys. Haruskipe. Anditika saka plus handiti zvema bifu. Animona. Saka ndiri ini kudai. Saka ndakubata maoko ndakabata maybe hauna kuona kwandakadi kwandakabata maoko. Zvino kuti kachibata maoko ndinokuisa ndoita zvitedzera zvikuita vamwe. Kuti ndo yandoisa post pa page pangu. Aiwa. Ndogona kunobatwa maoko kumubatwa vamwe. Saka ndakanobatwa maoko kwanda kwakabatwa vamwe ndiko ndakanobatwa maoko. Animona. It doesn't necessarily mean kuti ndinokuisa pa page pangu kuno kana kuti ndodai so no, it doesn't necessarily mean like that. Anditeka Hamzana no jira vachari jaira mo in this page umatori jaira because ndikuti page ombere kutombogadzirisiwa saka plus ruda kumejwa saka vanhu vachatongojaira ayo vana vangu vanenge vari concerned iwo maybe kuti hatina kuona comedy yenyu chibata maoko vana vangu vanenge vari nhikiri video kaenda kazvitengera marosa muchidosa maudhuga ngoita basa atopera ingana mukana mundu dziwacho kana mbavata kana 1 ayempani pamba munondishura guys ndokumbira justice for Sisimeli guys justice for Sisimeli guys ndokumbira munitiro justice for Sisimeli pano pamba hapana kumira zvakanaka guys hapana kumira mushi guys kana guys hapana mira ino zvino lunch box yangu basa guys ndiro zvitengera yangu zvimachini ndai kuvunza imaracheni kuti maracheni ndoda kubika spark mukandiudza ndikanozvitengera 3 packets dzangu ndakainawo zvaanopedzwa ini zoka na 1 rand ndonga hapana atopedzwa ini kana ndadya muridzi wacho kana 1 hapana mufunge kana guys so boa man guys Kanisha, how are you right guys maskwera say guys tiri pano tatirega timbotendera 1 hour 30 minutes ndasina ndakazorora plus ndachidamboita thara cleaning mumbasa kana zomuka late ndikatanga kuita thara cleaning i1 day ka mangwana ndaichera basa saka ndazongoti ndatopedza kuita ndachite ndatopedza kugesa ngatega ndimboenda pa live timbotandara edu tichi handingazoni mwa kwakachena handingazoni ndiwo zvokunowatana 6 I love you Mary Dongo anyway pakuzoti Mary Dongo right memory moment ndakunzwa love you too even kuno vanhu vanodya vanokangana
imtalika zvakaoma justice chainotodiwa cha vanopasa zvese memune usoro wakati boyi maziso guys kunozongora musisina guys utozora usisina ushe kuti nai mwari ko zviri kumbofamba sei ndotodawo justice guys hesifadzi zviri sei shout more how are you right guys makachona nepijama here momo night dress ndata ndingaziva tana 7 rega ndimboti tite life topedzera pandopedza unoenda kundaonovata nditya tita kuenda kuma prayers tobva tanorara right guys nhasi ndauya netopic yekuti kutemwa nerakagomara tonditoda chimwe lemon juice guys kurupisa sanogadzira lemon juice yangu guys ndisa mfiriji yotonhora ndoya ndichimwa thank you fads nasi kune zuva iri light keteri rinoita kuti ndisvibe pasvibe apa saka ndichingo ameno ndakutenga ndosiya mumota ndozvandichazoitawo tani chatoitawo izvozvo masikati queen chero na 10 o'clock usiku 10 kuti wakangodai ndosaka ndati nonono vachakwakadini ipapapa zvakadai sinaiwe emails sure justice for me sure nono vachakuvatiki saka kutombotaimira tiri pandozodai so right naimi guys yezo aripi njani kwasingaoni yezo ari kupi right saka ndauya anzi meridongo ndiudze wako madongo akambonesa iwaya saka nhasi rangoti meridongo ameno saka guys tati chimboya netopic yekuti kutemwa nerakagomara right kutemwa nerakagomara guys I'm just going to give an example anditi pane nyaya dzandinadzo anditika I'm just going to give an example pane nyaya dzandinadzo mina ndimbotanga ndaudza mwana wangu auye kulife she's going through a lot example yake andichakupai anditi andipiko mwana wangu right ndakupai yangu chi muenzaniso then imimo chizouya once she's in the hospital aita sei ndichatomfonera alright iripo ndichamufonera manitei ndane nguva singa mwana lo mwanangu uya kulife usango shurikigwa uya kulife utambire tutandare nevamwe alright okay right saka hainaku miss you naku miss you wazano rutambire piko atichanyanya kukuona I read somewhere that she's in hospital. Okay, I'll check on her. Ndosaka ndandichimufunga guys. Ndosaka ndandichimufunga. Kufane zero nchimo cha hezi. Ndosaka ndandiri kumufunga. It makes sense guys kana mchidaro. It makes sense. Ndandichitomufunga zvotomufunga zvoti mwana yari kupi. Mwana yari kupi ane noise guys. Pano toshika mutomufila kuti aripo asiri kuonekera. Hezi mwana wepano ari kupi. Ndandichitomufunga. Ndosaka madara ndichatomufonera after. Saka it makes sense guys. It makes sense. It makes sense. Anze ezu notomunzwa. No. Yezi mwana wepano mwezi itori product yepano. Yezi anenda kwese kumuna nenda kwese nditi entertainment. Muna nenda kwese muna notakada mulanda munhu Joshua. Asi product yepano. Yezi I product yepano chai. Mesa amuzivi yezi muna noza yezi ndini. Mesa amuzivi yezi. Yezi anozikana ne ndindega ndosa yezi. Ne bamwe omebi ba kumaseko zake. Anomona mwana wepano yezi. Right. Ashaike baba live yes ndaito mfunga kubva nesuro saka it makes sense kabiti ari kurwara ndosaka ndandiri kumufunga mwana wepano yes pano kumwe kwese kwanozoenda ke but mukamubvudza ndokudza kuti mwana wepano andokudza kuti product yepano right so guys inzwai munzwe ndinenyaya ndoda kuti nditaure kuti chekwa ndakagomara guys vakadzi they go through a lot most of the times anditika but nenyaya kuti mukadzi akasimba imbokodo mukadzi imbokodo idombo mukadzi akasimba antimazvona vakadzi vanhu vakasimba asi pane dzimwe nyaya dzokuti dzinoti break high lady see dzokuti dzinokubreaka iwewe dzinoti breaka futi isusu hanzi yes she had a mental aiwa ndosaka ndandichimufunga uri right ndichamutarisa maumba because ndinotofila mwana wepano ndosaka ndamufila ndafila kuti handisi kumuona something is wrong ari kupi right so inzwai munzwe guys chiri enough of face I'll check on her ndichamufonera kana ndapedza pana papa ndine private number dzake ndichamufonera
Guys, how did a case and up by example panapa endina yo panapa handite uri murume uri muskana anditika wawana murume boyfriend yako mukuronga unororana, you are putting money together. Ndine two, I'm going to give you two stories andika, two examples andika zaitika dzevana vangu andika pano zaitika ganitengere iyi une murume wako wemakore animaona hai yandizi ndingaiti kudi nyai murume wako wemakore murume wako iwo animozati mu marriage gaikati pa relationship pane mumwe anenge ane zodzo rekudaro saka zodzo rako iri kana wapinda muwanano nokuti kunonzi murume nemukadzi kana mchinge mawanana vavenyama 1 andi zodzo rako runoendawo kumurume through iwe antimaona through mukadzi zvinhu zvake zvichifaya ati murume zvinhu zviri kutatarika anditi mukadzi ari kuita mari akati alright imarriage kai anti aisi relationship imarriage ati murume wangu chirega ndidini ndikubatsire tiite zvinhu zvedu anditi mukadzi akaseva kamari kake andika atora kamari kakawanda 20k apa murume anti kuti murume vachitanga kuita ku South Africa uko vachitanga kuita business i Cape Town ndiko kwa mjolo kuzhinji ku Cape Town achitanga kuita business anditi varonga pasi toita business rei aiwa tochitora tota zvemambo zviri kuita vamwe zvokuisawo pamatekenoti totenga zvinhu zvedu tichidai antika zvatengwa chimdudu chatengwa murume akuita nechimdudu anti vari kuita zvinhu zvavo pamwe chete mukadzi ari kuronga zvinhu zviri kufaya anditika mari yakupinda mukadzi ane vision ati no handikuona kuti mari tasevha imwe mari tadi kuti tichitenga motikari antika toisa futi patransport mota ichi bike topa munhu achirenda chipuwa mari every week antika because zvibike zvaimboita waiti ukatenga chibhasikoro chibike chako guys ku South Africa ukapa 20,000 rands up vanenge atoitamburira kamakoti bei ku South Africa uko ukatenga chimudhudhu chako ukachirendesa waipiwa 1,200 munhu anochitora vakomana vaya vekudhilivhera vaya kana kachikuhaya kwauri anenge achikupa 1,200 per week antika yasara uyanta kunzo kundikwake sa depends iwe unongopiwa yako 1,200 saka imagine guys uri kumba uchingopiwa 1.2 yako antika iwe ungachingoza every Friday kuri kuya 1.2 yangu anti ukuwane motikari murume ndiyakuchinda nemotikari patransport itawo Uber anditi zvakanaka zvinengei mukadzi ari kupusha murume ari kupusha murume kutemwa nerakagomara topic ndati kutemwa nerakagomara 20,000 rands antika ku South Africa guys anenge vati kuti vaiunganidze mari iyoyo unenge utori mutambo, trust me on that one anditi hi Cassandra and then hey Chido how are you love and then murume obvati one day mukadzi zongonawo mamessage mufoni aona mamessage ndichatoya kuibreaka kuti isaita straight nyaya iyi anditi mukadzi aonawo mamessage mufoni anditi aona mamessage andika ovunzawo murume kuti neiwe foni inenge isina ani muri vana mochete foni haina password bona muri kuita zvinhu zvini pamwe chete andika foni haina password haina chii mukadzi oti ozobatawo foni ona number iri kungoapia kumacall log yakawandisa obvunza kuti chii chiri kuitika andiona ko uyi number konzi ndi mukadzi wabhuru wangu andika saka pane nyaya yakaitika bhuru wangu ari kunzi akasungwa nyaya yemapepa saka ari kuda kuti ndidini ndimubatsire mukadzi akati okay pakanaka semurume anoshanda kune kumabhasikoro kunoshanda kumauber unoshanda ndakwandaka haungazobvunza kuti upi wachona zviri kufamba sei ati zvakanaka vatogara paya vari kugara paya handi asi mukadzi atakakuona tumared flags kuti tachinja foni dzaingogara apa murume achingoti foni odai rari pano iko zvino foni kadai unobuda nefoni akabata nodai unotanga kuzviona wega kuti pane something chikuitika vakadzi munotofila kuti there's a change pane zvamwe zviri kuitika pane zvisina kumira zvakanaka mukadzi akazviona but angoti no you know maybe I'm overseeing things you know and then ubvangosiyana nazvo andimaona and then azoti zvavata dhera rimwe dheri foni iya aona foni iya nhamba yaya haikona iri kutoramba chingodini iri kutongodai ndipo pakazoona message yaita kunge ikurerekera kurudo ndopakachinovhunza murume kuti ndobva achitora nhamba yaya ino pekutanga achitora nhamba yaya ndobva ati ngandidiwo ndimbohwa kuti ava vandiani handi ndobva achifona ndobva ngoitawo kunga kutsvagwawo mumwe munhuwo handi ndobva zvanzi unfortunately uyo anga achitoziva namba yakafona itazati namba iyi ndeyani ndobva ati makadi yenyu vakati ndikutsvaga ningi zvikanzi kana wrong number hamusiri here miningi akutodherera kamukadzi womunhu uya akati imi ndimani zvikanzi ndozvati pamwe munenge mafona muchifonera kuti mutsvage nyaya dzemurume wenyu akutoumana girlfriend apa anenge achitoziva zvaari kuita ari kuda kutozivisa mukadzi kuti chi ndo zviri kwani chatomudza sei
kuti nabeko intutodi tutudanana svika anofunga pamwe muri kutofonera ikumurume wenyu kana murume yatobhadharani neni kana muka just friends uye akati ndambovhunza izvozvo ndambotaura neizvozvo ndambokuvhunza zviri kufamba sei auya abvunza murume ajamuka handi zvatisingadi zvokwakiuswa handi zvanoita ndizvatisingadi zvokwakiuswa izvozvo echichi handizii ndangokudza nditombozindo watwatwati atara statement dzakawanda mukadzi anyarara ake handimona mukadzi anyarara kudaro handitika akazungura murume akatanga zongobuda mumba nehembe achinda choda mba nehembe achinda apa vazotenga imwe motikari yechi2 motikari iyi futizve andika mukadzi munozati munenge mukadzi nemurume vanhu vakaroorana guys munenge muchingoti kana usiri so much exposed zvikuitika mazano munenge uchikuti tikuita zvinhu pamwe chete handiti vakutonga tonga mota yavo yechi2 handi murume ndiise munhu wechirume ka ndianenge achipetsesa mota achinotenga obvaisa muzita make asi mari iri kubva kumukadzi handimoona aisafuti muzita make handimoona mukadzi aona kuti zviri kunyanya kunetsa mukadzi akazoreceive anonymous call iyi inenge yaibva kuna landlord because apparently murume akazotorana nemukadzi uya ende angari shamwari mukadzi weshamwari yake zveshuwa ndekutorana nemukadzi weshamwari yake mukadzi shamwari yake kutosiya murume kwakunda nemurume wauyu kwakunosvika kunotsvaga imba somewhere else yakutoti ndini murume wacho handika akutosvita murume uyu saka mai ava vaiziva chii murume uyu vakati murume uyu ndinomuziva hanimoza zvekuti vemujigara munharaunda murume uyu ndomuziva mukadzi wacho mai vaindobva vatsvaka nhamba ndokuisa anonymous ko vakati iwe murume wako ndiye chete akatsvaga imba pangu pakati ndobva mupa address chingosvika ipapo mukadzi murume angasasa nekuchava takumba chavati kumba muna isika moti 6 dzika chaanenge apinda mati 8 dzika chachapinda anenge apinda mumba haasisipo handimaona mukadzi ainda paya paudzwa nemukadzi anosvika kudai siwanike murume akutogara kumai mwana ndakamba kuza kuti hembe dzichinda nokusingazvioni guys hembe dzimwe dzanga dzatobuda dzatoinda mai mwana zvinhu zvikutotorwa zvikutoenda murume akutogara nemukadzi uya mukadzi atobvunza kuti koindei patosara kuti zvawatoona shamwari ndiyoyo sha ko chindi pako kamari yangu ka handitika uinde nemotikari dzese chindi pako mari dzangu murume akutotanga kuti amutaura rafu handimoona so zvinosiya mukadzi ari padepression asingazazivi kuti ndoichasei saka guys kana pane ari kuzivawo kuri kudiwa munhu webasa Cape Town, please hit my inbox because mukadzi ajumwa asina kuzvifungira anga asina kuzvitarisira vanenge vachiti mari yedu baba vangu vachirememba kuti uber inenge ichipinza mari every day handi vachiti kubenga mari yedu murume akutoita akawanda kuti rafu handika akutoramba kupa mukadzi kana ende anomuza kuti kupera kwemwedzi see yourself out handitobhadhari rent handika ende mari yekutywa kuchengeta vana ina handitoiwani handimona abuda aenda kwani kwasisi vaya kwemukadzi uya akasiyawo murume wakewo aishanda nauyu ndokwaenda saka kana muchizivawo pane basa and thank you mails unofanira kutogara uchitopina apa mails right anzi mundifone alright tali undibate kuserisa isa message saka mukadzi ari panguva yakaoma chatiri kuda edu ibasa guys kuti akwanise tabhadhara rent apa remember kuti zvinhu zvanga zvichifaya vanga vachibhadhara imba inodhura handisano vachigarawo kuposhi area vabva ende history vakatotanga vachigara mumukuku guys muhoki handimaona vakasumuka vakadaro but murume ayeredzwa adyiwa aenda handitika saka basa kana muri kuzivawo panoda zvaizvo zvaasi kusara kana muchizivawo pane basa kuti akwanisa kukondiya nekubhadhara chi otsvaga ke pari chipa una unogara kichine vana vake pachibhadhara rent handika achisota out kuti oita sei handimaona ndo nyaya iripo right kunonzi kuchekwa nerakagomara kuchekwa kwerakagomara number 2 handiti ndine mwana wangu pano mwana wangu uyu adana nemukomana wake 4 years handiti ndokuti unogara vese zvokutozikana mumba and everything zvese ndokuti unogara zvavo vese vagara vese ndobva tobata pamberi pake handitika nguva yekuti achinozvara zvikanzi kochinda kunoti anosungigwa handiti achiti achinosungigwa paya vabereki vemusikana kati aiwa dei manga matanga mabvisa uroora kakuti munhu asungigwe sezvinokuitwa pamutemo mukomana kati alright bo saka tochingogara panapa handitika then kana uchingwazobara tonobvisa chii vari kusevha mari mukadzi anoshandawo murume anoshandawo vari kusevha mari pamwe chete handika tochige tunganze mari uchingozvarira pano asi tochunganza mari ndinodini ndinoroora saka vari kubatsirana mumba mukadzi nemurume kuti vaunganidze mari andimona vagoenda kunodini unosaka mukadzi akushandawo ndiye ari kuti akauya nemari kakakura pera kwemwedzi okavha marentals okavha chikafu murume uti ndiri kusevha achiunganidza mari andimaona sezvinei murume akazongobva pamba nerimwe day iri towards weekend murume akati nchamboenda kupi nchamboenda kwandiri kuenda uko kuvabereki pane zviri kuitika ikoko ndozodzoka kumweza kana zvichida kuitika gazi zvinokuputira haufungi andimaona hana chakangofunga kangoti aitofona munhu ari kuvabereki kuyakuya achitonzi ezvishuwa ndiri pano ndikudi hakuna munhu akamuza chinhu hakuna munhu aibvisa uri remember muroora uyu andowirana nawamwe ndanditaura namwe and everything andika atodaro paya
weekend akazongoti one day weekend after manhere ndobva ngonawo status achinovhura status kuhama yemurume akaona pari kutopemberegwa muroora munyuwani. Maria ibva kunomuroora yaenda kunorora mumwe pakutopemberegwa munyuwani asiwa kumba. Murume aenda kuvabereki vake nevabereki vake vatoenda kunorora mumwe musikana kutorora nemari yanga achiunganidza musikana chikabva zvese. Murume achini yangu ndodini ndochengeta tigonorora atona murume akatopfeka mazambia aya maroro aya. Murume abudamo ari kubuda mumba atoenda kwarunorora avunza fonera vamwe zviri kufamba sei. Vamwe vati ndandipindire nyaya dzipedzerana nemurume anowana nemurume wako. Hapana munhu amudza, hapana munhu adai kunobvunza murume munongozivawo dzastatement dzaangana handimaona pano pakazodai pano pakazodai ati uya titaurirane tionesane uyu musikana zvikazodai vabereki dzimunguva zvamunoita so handimaona nenyaya yekutya maposition ekuchechi kana kuti kudini. Zvinhu zvinorwadza mwana wangu ndikuhwa kuita kumurwadzira zvoti dei murume ndaigona mbomona ndaigona kungomukanira 1 chematsenga nzungu ndonobhadhira fine yepublic fighting handimaona because zvinorwadza achiita zvinhu zvakadai. Apa mwana wake wokutanga musika wakwana munhu yari musikana womukawadha kudai so munhu ari kungoti munhu aenda kuvabereki agadzisa zvinhu iwe kuna kugadzisa zvinhu kuti undine vabereki vako vese nehama dzese kuenda kunoroora. Hapana kana wana kamudza obvunza mati kosei takatoshamisikawo kuti chichikuitika takafunga vanguda mataurana kumba kwenyu hanimana murume achizoyetsaka pa zvaita seibarika zvikanzi aiwaina because ine iwo handichakwanisi wandatoroora uyo ndiwo ndododini unotogara naye. Mwana ari disturbed right now, mwana ane stress ane depression. Apa ane mwana anti akabara mwana saka zvinhu zvinenge zvichirwadza kunonzi kuchekwa nerakagomara. Hama dzemurume dzandokuzati hatina kukamana dzidzi ini ndodiwa nyama dzemurume kauchida kuona kuti havakudi mira paite incident yekuti hama yavo inoita uone kuti vanokupandukira sei vachiita kusaitira hama yavo even uri right sei even wanga uchivachengeta sei even wanga uchiita sei handiona vanokupandukira kunonzi kuchekwa nerakagomara handimaona right. Ndakambokuudza hii story yeshamwari yangu iya muninongo ari kufona tanzi kufona after live kati tikuti kwai ndikupirewo yangu nyaya chifona ikapa live kwa munoda ndikufonere kuseri sei ati tikuti titaurirane maproblems edu semadzimai. This is the only platform guys where you are free animona. This is the platform where you are free kuti mutaure maproblems ari kukunetsai zvinhu zvamunazvo what you are going through because here we listen, we don't judge. Atika munokorekta na comment section imomo mwakada kuyajaja comment section inongo yayo kupedzera ipapo ndozvandakungotira comment section pano inokugadzirisa imomo handitombopindiri inini kunoko inogadzirisa munhu yega comment zvati nyaya idzi inyaya yemunhu somebody is taura nyaya yake then ukataura off topic yekuti uite kungori vanokupedzera comment section because one mature platform. Atika this is a mature platform yatinoita nyaya dzevanhu vanouya nenyaya dzavo hadzisi nyaya dzemakuhwa pana hadzisi nyaya dzemakuhwa dzekugwa kana kuti dzichi inyaya dzevanhu vanokashara nyaya dzavo real life issues. We tackle those taboo stories that are not meant to be said on public. We come here and we discuss and we talk about it Atika and toonesana kuti okay toita sei pa situation ingekadai animaona. So ndine muninongo kuti call me after live ndimbokupira nyaya yangu muninongo. This is the very good platform for you to call kana sikadi kuzikana voice rako tine skill yemhino unongobatawo mhino kudai hakuna chero chinzi une magic haungazisi kuti ndiani munhu ari kufona anditika right. Pane handisira zvakare audio but audio handikwanisi kuiteerera now ndechiti audio ndozoteerera papai danga chikumbiro kanamba iri different right. Saka pane ari kutofona regai titange neari kutofona uyu handitika call in and share your stories. Kuchekwa ndakagomara ndepa people wakachekwa ndakagomara uri kuda kuhila. You've got your friends now. We are your friends, we are your family, we listen. Antika kana tichitukirira totukirira rume wako kuti ufile better tovatukirira kuti iwe ufile better anditi that is what is there anditika. Saka right number ndakapina. If you want to share your story with us you are very much welcome antika raunoziva anzi aiwa zvokuiswa pamute no atina kuisa pamute munhu andina kuisa pamute uyanga achifona saka ndotoya beki ndofunga mamwe akati kufona yako achadzoka kana aona achazona ndachiritina kole yake anditika right saka vanada kufona anzi yakarogwa yes chinoitika manje tamba ndichiti pamwe anenge asingazivi kuti mari yarora ndeipi manje andoona anenge achibva ndakaseva anenge asingazivi kuti mari yanga ichitosevwa nemukadzi nemo mukadzi kumba uko nemurume uyu kuti zvigonorora uyu yabva zinorora iyi. Ndakambokudza futi shamwari yangu muSouth Africa yanchiti
murume akatomuka makuseni vakada kuzani akatonobata kufriday morning Saturday makuseni akamuka kuma5 achiti bhebi nda kuenda ndizokubata time andichika ndo anasini kunosa uende kunozokona mangwana kuma past 11 ndobva takakufonegwa nevanhu kuti kwauripi boyfriend yako iri kuchata munhu wanga anaye akatocheta chii zvikanzipota dziri kutendera mutondo munhu akatopfeka masuti kuri kuchatwa uku handimaona ndobva tonodi atoti kunyepa kunodai so andimaona kutiona murume akuchata mai mwana zvikutobuda everywhere zvitoesitress makamuri zvikutobuda murume atochata abuda mumba magirlfriend yake makuseni haasi kutomboziva kuti murume akatonorora boyfriend yakatonorora ikutochata musi uyo amuka naye makuseni kumatenda ari kuchata vanhu votoona mota dzichitendera votodai votoona dai mapikicha mota anditi South Africa ndingakanamigwa mapikicha vamota akatini boyfriend yanhingika iwe uripi kuchata una kuti udza katochata kupi ndiri kumba ini zvikazisaona munhu wako kuti mutumira makudai kunodai munhu akachata animona saka hatisi kudawe maprivate guys tisi vanhu pamute vanhu vari kupopota nenyaya pamute handitozotaura kuseka rapedza life yepaningekiri saka guys pawakachekwa ndakagomara kunogona kuveko kumujolo kumurume handitika uya utipe kana kuti pamwe paunoziva kuti wakachekwa ndakagomara kuchekwa ndakagomara kwakasiyana siyana apa ndakakupai example yezvinhu izvi handitika because inyaya dziri recent dzaitika kushosha handiti saka 419 guys kwanisa mujadzongona majava paprofile unozonotsva now mendiva tiri kuti chifonai muitinzwe uyaitinzwe yesifarai fonaitinzwe kana mamakazona majava yonga mune papromise makamuchironga zvamamuchironga all of a sudden azongove majava mai mwana kwatove nemuchato wanga usiri kutoziva kuti zviri kufamba sei kuchekwa ndakagomana namba dziripo dzakapinwa idzo namba dziripo idzo namba dziripo dzakapinwa hanzi na D anokusiya kuCape Town achinochata kuLimpopo anochata imo muCape Town imo kuLimpopo kwautotara kure imo muCape Town imo anongobva kwaunogara kukaelicha uko oenda kunochata kuClaywood kuClaymont amene koko zvatopera hanzi mai have your number Florence number dzangu idzo dzakapinwa hapo idzo tora number zo yakwadza idzo number dzakapinwa hapo tora idzo dzirapo tora number dzirapo idzo ndo number dzangu dzepublic idzo dzidzo the private hai izi ndizo the public idzo saka tora namba idzo right saka fona ika guys tinzwewo kana kwenyuwo kuti zvakamira sei pane mukadzi akanyora kuti she found out kuti murume ane mari pasi yokunorora mangwana akaiva pakati pausiku murume akarara anenge kana ukatoiona zvinenge zviri ndani unenge watogona aida kunororani hanzi I was in hospital after having a miscarriage for my twins at 5 months. Miscarriage was caused by ex beating me up and strangling me. Instead of him coming to the hospital to try at least to try and make me feel better or apologize, he spent the whole night with his side chick driving my car, club hooping. Unodzikamiswa yo we ati murikuona murikuzwa mukadzi arowa aita miscarriage angari pa 5 months aita miscarriage pana kuti murume aende kuchipatara anosora aende kuno software mukadzi kuti ndakakurova ndikazodai pafa kuti chichashakirwa nemwana akatorara the whole night roro aine girlfriend yake akarara the whole night ane girlfriend yake saka right 419 guys 419 nezuro ndakambokanda picture remurume nemukadzi nemusikana nemurume nemwana ndibva ndavhara murume nemwana because ndaida kutsvaga musikana uya handiti musikana ipa ndaiti mudzi yandibate agently paya handiti I didn't want to jump the story handika tisina kunzwa the other side of the story ani muri kunzwa taida kunzwa the other because zviriko zvokuti iphotoshoot yamakatoona ya murume womunhu uya mukadzi akatoona pa profile iprofile status yaya makatoona zuro yaya mukadzi akatotumigwa nomuti imi havasi baba anhingera kunodai wanike ndiwo baba anhingi ndapora Petronella kunodai wanike ndiwo baba anhingi handimona aitedza kana kubvundana kuti ndikati know what my sister apa tisi kuziva zviri kuitika pamwe musikana uyu akanyeperwa kunzi handina mukadzi the best thing is for us to look for this girl titange tanzwa kuti anozviziva here kuti ane mukadzi
Hanimaona. Mwana akatobatwa nokudara kuti mwana womurume because ukatisa mabatungo kandi angakaitwa mwana aya. Hanimaona. Kuti ndikati photoshoot unoita ne girlfriend yako ne mwana wako. Hauiti ne vana vamwe vanhu. But chiita zvakangwara. Saka ndakabva tavhara murume nechi nemwana tikateka tsvake musikana akauya kwandiri but uchitsvaga munhu mutsvagawo zvakangwaraka. Zvino ini conversation munenge muchida nyaya. Sisina ndokuzivai atimbomburitsikana musina kutipa nyaya tanga vatara kuda kundipusha nditaure nyaya. Aiwa. Dei ndakataura nyaya ozoya nerimwe side. Moti sisimeli mamhanya manga musati mazwa nyaya. Saka ndinoposta zvakangwara ndiri kutsvaga dia. We are fast. Andika tinzwe because taida kuona kuti ari kuziva here pamwe zviriko zvokuti vanhu vanonyepa guys takanyepegwa navo varume ava kubva kudhara hakuna vanhu asina kunyepegwa nemurume varume vanonyepa animaona ndosaka ndaimuti nditsvage uya kuno but now it seems as if she knew kuti this guy was married animaona because the friends vaizama kuvhara chose animaona chiti iye musikana chauyeka imimi muri kungomtsika muchingoti chichi muriko chiti yekuti iye auye munhu ari pasocial media pangauye antika ataura audze mukadzi kuti aiwa ina handimuziva ndaifana handina mukadzi achimuchenera odhira nehono yake because right now ndatomudzora pane confusion handika pikicha kuphotoshoot handika apa murume anyepa kuti ndikuenda kupi kupi azononekwa abuda akatochena mbachikwa ndikuenda kufunction nekubasa apa onekwa kuphotoshoot nanimaona saka maybe pane explanation yekuti mukadzi anogona kusaziva then ukaziva chokwadi wobva wachimuudza handika anzi pamwe no nemukadzi uyu vakaroorana vatori 11 years vari vese vatori 11 years vari vese murume vanotori nemuchato vakatochata white wedding nditori mapicha ave muchato akandisendera anotori nemuchato chaichaiwo saka murume azouya nhasi kwandiri achida kuzamanditseretsera guys imarume musaanditseretsera kuibhosa ativhunduki zvokumhanya atikwatiswe isu kurumidza kunodzilita post iyo chichichichi ndikati ewe post handidelete ini post nditozodilita namudzi akandipa post handichidhilitai ndopandichadhilita zvaizvozvi iwe go and sort your house in order, go and tell your wife the truth, burisa girlfriend yako upe mukadzi andaichomupindura pamocho ndatukwa wenwe ndikazi ziningirako andaudzwa zvomupurugwa nemurume ndopandataona kuti murume eka antori bomba class ndikati handibvisi saka kwa mukadzi azoti anzi ndavingwa mukadzi wacho nanzi azouya here musikana yeye but aramba kuuya nenhamba auya neprivate call plus aramba kuburisa kana face saka ndangoti pamwe watambwa hamhenu saka tataurirana ari kuti yanga asingazivi ndokuzobvisa wandata posti manje apa ndikati posti ndakungobvisa angu asisha svinura maso usvunurisise handitika chingosvunurawo maso usvunurisise because nyaya yako is not make sure is not maburi too much hani maona saka ndo zvinenge zviripo right saka fona ika guys vatinzwawo saka munzati mese mapana munhu akati monera akagomara tiri right handi that means my marriage zviri kufaya saka tiri right right yeresa kokuzoda kuda kutseretsera ungatseretsera inishua ngalo nditseretsera ndabara tumzati bamni nemadodzikama zvenyu zvokuti zvematseresi pano zvitoshandi mufunge zvekutseretsenwa ndo zvisingatomboshandi itodzikama yei idenda ndorini mimi izvo zvindemutsa nemukadzi wenyu kana mafunga kuti abarika muchinomudza handika kana mafunga nokuti anodonha nedepression akafa muchiya muchitosora muchitaurana muchitosenda mameseji amukutosenda ise kwandira dei mukutochanela that energy kumukadzi wenyu kunogadzirisa zvinhu kumba kwenyuko dei muri kutogona animona ndatukwa zvemubhuru ndatukwa kati zvine munga tichavhunduka ukundituka chinhu china mai yako nochaunonituka nacho chinhu chine mukadzi wako chinhu chawakusiya mbao chakaonechaunotuka nacho asi nochaunofumba chitsvaga ndochaungandituka nacho icho tingavhunduka izvozvo kwandainogasa imba yako anoona so guys ndikuti eda someone panapa hanzi kuvhura marondero wedu kana wakapora kanisha ukaona uchiri kuti ndikuvhura maronda hausati wahila kana wahila idzi nyaya dzinotozitaura setestimony chitoencourage vamwe vakadzi ukaona chichivanzi haya handikwanisi kuchitaura ndovhura maronda hausati wahila thats my jet hausati wahila kana wahila chaiko chaiko unotoyataura kuti guys mirai ndikuudzei hanzi besides tikati mukadzi aita zvinhu zvendiye wazoti hanzi amene mukadzi zvendiye unenge wongohlava mukadzi zacho vanobvundisikwa kava vanobvundisikwa kava vakadzi vanenge votya kwaine zero murume anga abata chinokuvadza achida kumubaya nacho hai Susan how are you saka tichazobvisa yedu stika mukadzi angu ndichigwa head poster ipi ndombovharawo musikana iko zvino ndombovhurawo murume
ndongovharawo musikana ndovhura murume ndozvandongoita nai mukadzi yangu ndipagwa yechite kuchipostai ndongovhura hombe ndoisa murume ako achinatsa kunditeretera zvakanaka anyatsa kuona kuti materesi ake ndoasinangana nebasa rese ungada kuteretena isu shuwa takazoteretenwa kubva tichitaka kuya pasocial media asi 10 years ako tichingoteretenwa ndinoda kumuvhurira mukadzi kana ngoti tivhurai ndinotovhura anhu aihopa arimo mukomenzi chenimo angoti vhurirai chiti kandai mangwana munosora muchimuona zvakanakanaka murume munosora muchimuona asi ndofunga anditozikama mucape town murume yaita zvogadzira madhishi sokwaire zvokuita maalam ndatomurespecta utomuvhara face uda kutozokwira girlfriend fai mapostire girlfriend twisai tikati iwe ndohoposta iwe pane murume wandakaona achirohwa manyuwa mutoilet apa akapfeka chii akapfeka chii apa akapfeka ring iri kutenda kuti varume vazhinji pane vakadzi mumba ndidzongochani handiti vanoroora kuitira kuti society nevabereki kuti vavoti handinoziva plus society yedu ichabuka kuti angochani kuzimbabwe asi varume vakatowanda vari muzimbabwe vagere nevakadzi mumba because of society iye chaiko chaivoka imanyuwa life ndipo ndionawo zvangu akatopfeka ringi zvakaoma pakaipa right fonai guys ndoda kufona tinzwe fonaiwo tinzwe kana kuti une murume wako kudari kutoitawo chimbo chanichi ndokutemwa ndakagomara kwachoka fonai tinzwe ndiudzo mari vaarabiyo ndioenda uchite kuti varume zvinonetsa kuvhara mahwane varume right uyu aunza nyaya yake right inini 14 years mumarriage takauya kucape town tisina chinhu saka ndakuverenga nyaya yake anditika yahaiti ushu right unfortunately okay alright ngativerenge nyaya ini 14 years mumarriage takauya kucape town tisina chinhu tichigara mumukuku life yakazotanga kufaya baba vakuzviitira tatove nekambani munhu akave nemota 2021 ndipo pandakatanga kubata girlfriend yaitirwa zvese sisimeri kutengerwa property new maokay asi umwe musi murume achiendako akasvika kuine imwe boyfriend ndokupera kwazvo 2024 ndakazobata imwe girlfriend ichiti ndine nhumbu ndobva asiyiwa now January akabuda mumba kwakunogara neshamwari yegirlfriend 3 months asipo azongodzoka but ine haana shungu neni asine munhu uyu asine munhu uyu vachiri vese sisimeri ndorwadziwa nekuti takapinda munomu takauya tiri pasero ari kuti takapinda munyika yenzvimbo yecape town vari pasero vasina chavainacho vapinda mucape vasina chavainacho ndobva ambotanga kuona girlfriend yekutanga anditi yaikanga ichitengerwa zvinhu semunge vatambura life yakufaya zvachinja zvinhu girlfriend yaitengerwa property maoke yenyuwani ndobva azvibata ndobva murume azoenda ku1 day ndobva noona kune imwe girlfriend boyfriend ndobva asiya ndobva kwazoita kuti imwe girlfriend yechi2 andika ndobva azvibata ndobva zvapera ndobva azobata imwe girlfriend andika ndobva vanetsa futi murume akatombobuda mumba andika akaenda kunogara negirlfriend yayo andika akazodzoka kumba adzoka kumba asine girlfriend yavachiri kungodanana andimona saka mukadzi ari kurwadziwa because ari kuti nokuti takauya tisina chinhu takatese right saka mubvunzo wakunozoti right vachiri vese ari kugara newe but vachiri vese anditi that means mari yacho yari kushanda ari kungotora achingoendesa kune girlfriend futi iyoyo my sister saka pagadzirisa ipapo inosendiri varume musape mari motwa ndokunyengera zvisina kunaka musape mari dzenyu varume don't give them your money varume musape mari dzenyu varume don't give them money because they take vakadzi for granted musavape mari ingoita zvinhu zvako wakanyarara just do what you are doing
kurizi because tana chokwadi vanotamba rafu vanotitamba rafu varume ava ndo chokwadi vanotitamba rafu. Ini guys ndoda kumbokufunzai chero kuchinzi kwai kudi kana kuti chii kana kuti chii guys. Ini nditombofunga pamwe neniwo ndakambotodliwawo guys ndakatombodliwa ini ndofunga ini sure unenge uchitodliwa guys usingatombozivi. Ndoda kutsokubvunzai guys munoti mazuva aya ana Veronica aya guys mazuva aVeronica aya imini guys momo ndaidhila guys ndaiita mari iye aita mari yake dzakareba but ndaiita mari zvokudaro. Pane pamwe pekuti mari tainge tine joinda kadhi maiwana rimwe randaive naro ndaikosa mari kwezongona mari yabuda unoti mari tinge tironzi ndazodai kana ndatitenga mapasi emuti kana ndamisano ndapota vaishina unodla kumagirlfriend kwachitoenda kumafaro nemari iyoyo guys tinotodliwa usingatozvi ndakazosvinura ndikati kana hazviti regai titute twangu ndivhure ndizvitute twangu ndinotanga twangu ndokuzongona musi wangu zomukawo ndakaswaipawo ndakachinja ndakatransfera yese yakaenda kune muakaunti yakatransfera kaisa kuzi unenge uchitoti akashokadzwa musoro nemari yako akashokadzwa musoro nemari yako guys ashokadzwa nzara nemari yako iwe usingatombozive mari achitira ti musoro wangu watodaiso mari yako iyo ndinenge ichitoshanda varume ava guys fonai tinzwe guys vana kufona tinzwe kana guys saka ipapo nozo chakachinjidza ndichakatanga guys chakachinjidza ndichakatanga anomaona saka iko zvino you just put your money under mugamba wochera pasi guys fonai guys kana ndichinzokachoka kana musina ndinde zvangu ndinozvizorera zvangu dzangu yako 24:97 ndinozvizorera zvangu ndinozvivatira kana musingadi zvenyaya yadasi tiinde zvangu ngoda munhu wana anovhura musangano anomuziva zvepano wana anenge wavhura musangano munhu anongonyara kungovhura musangano chete mufona pari kuedhe kukwira ava ndikuti kuedhe iri kuramba tumwe edheki amochichikuitika amochichikuitika kuti sahwikwa kaif sahwikwa if kwesekwa if antimashora saka gaizika unenge uchitoona kuti pamapanyonaka hazvina kumira mushe unonzi kuchekwa ndirakagumara kokoko ini ndiyo sitora ndogara ndokudza kuti takachekwa ndirakagumara kaipo payo kachekwa ndirakagumara guys kana kuchekwa ndirakagumara guys kana ini ndakazomboti kamwe musi ndazoda kunotsvaka kuti anogara kupinda zoenda kuguys kutanga ndakaita ndakanoita noisi ndikanonetsa noisi ndepaketi anoona ndikanetsa ndichida kutema mawindo saka ndakazonzoka handavana kundisungisa ndakazonzoka kechitungu ndikona ndaisi kumazibhagra yapo guys nekuti chinokana kuti zibhagra negedhe rachinjwa ndaisigwa zigedhe vaimwana kuti panga pasingasapindiki ndidai kunongomira kugedhe kumemwana apa chapindiki ndaisonge zigedhe rine mazisimba akadai handimazviona guys aiti kazvifunga zvinototsitwa nehono ndetiti wakuda kudotsiva weni guys ndaidaikuda wakudotsiva kuzika tidotsivawo chete guys ndaifonaika guys kana musingani ndine zvangu ndindayo chitaure nyaya yemurika kwa mutari kuti muye mutaure nyaya taure nyaya chiwe iwe zveshuwa maita mutara ndakatizoona ndoga kuti hazvishandi zvekuti munhuka vanotokuita mastupid vese vari tu vanotokuita mastupid vanototi mamura atanga benzi riya rawe ndototi wabenzi ndiwe saka takazoti you know what change tactic chinja mutactic usasara uchiteveka munhu usasara uchienda kwasasara uchinoti hazvishandi ukapondora futi motikari ukapukana zvewindscreen dhimi zvemudzokera kumasure makunotenga zvitanga nazvo futi nekuita windscreen iya saka unotonyatsokuona kuti zvozvona hazvina kudi life no balance chiedza ndakava ndaitsoka zisimbi ndakandangovesimira pache ndokutanga ndakatopinda makatopinda pane chigedhe magedhe mamwe namagedhe aya ndawana adresi ndikaisa pagoogle ndikanondisvitsa ndikataimira ndakamira kunze ndataimira ndikaona pachibuda mukomana chikadaiso chikomana chine chakafanana nemunhu ari pakete iye mwana wake chete mwana wemukadzi uyu chete pazopinda mumwe mukomana muhombe ndikati mwana mondo kudai ndikaona kuti ndiye kufanana ndobva ndaramba ndakabhaka ndakamira nzeuko ndobva ndazoona shasha ichipinda iye musikana mukadzi wachipinda nemota yake ini okay ini mota iyi ndaiziva guys mota iyi yakatombouya kumba kwedu mota iyi yauya kumba kwedu guys izvikanzi mota iyi ndimwe munhu wandoshanda saka roda kundiputesitra mota roda kuenda kunoigadzisa kunomuziva ndikati mota iya
anetsekana guys ndikati ndobva ndachisonofara keteria ndokupinda ndaona kupotora pundura vanhu uye vanhu vakabuda asina ndakatomira pato munhu ndakapinda ndakadzoka nawana kedi rachidhura zikozi kedi kuita ndichangori kupinda handichangori kupinda zivo munongo wani fonai vasikatandari fonai nini haya fonai guys ini dzangu nyaya zisoperi ndito zvimwe ndinoita chikangamwa ndikuzofunga kuti gara paya pakazombodai gara paya pane mweya ndosambofunga sei kuti ndinenge tikira zvazvo yakatanga pade papika pera sei ndichazokudza guys ndakambomanyisa munhu nemota mudza kunonzi kumanyisa munhu nemota iye ane mota ndine mota ipapo ndo pataifanira kuita accident tikafa guys tandina kuzoita accident ndinondipotera kuita munyika muni kamura ndoda kukwira pada ari kutodza kukwira kudi makutsura namai nevana wakambozviita here lisa zvokuti panguva yangu wakagumbuka hauzvifungi zvese izvozvo hazviri kure newe hauzvifungi chauya ndo pasteji yaunenge uri papo ende unogona kupuwadzo zveshuwa but hauzvifungi panguva yayo halo dia bebi madha tiri bhoini muri sei mujoro wemucape town unoda kuti upfeke mwoyo wako ugoisa helmet yesimbi ugoisa ganje riya rekuti ki urasha kii ini mujono wangu wandiri muizvezvika mujono uyu unorasha mameseji like meseji inofanira kuuya kune misimele yakwandiri unatsokutoona kuti ni meseji haisi yako zvachose wovhunzwa inenge yatova gaslighting handiti inonachiko repsychology yoita sokunzi pamwe kuda uri kuona zvisizvo asi unenge uona kuti ndozviripo ini rakagomarara irika I think ndiri kurivesa ndoga muri kurivesa muri kucheketedza muri kutadza kuti ndiri kutadza because uri nyaya yebota rinambowana bota rakaita sairoro unanori kuita kuti ndigare ndisinge ndinokangamwa here saka anonyatsopakura mupakuri chaiwo kupakure gwai saka mukati handii ndinogara pano unozovati ukasvika zero kuti wasangana nemunhu kuti unosvikoita usati wakambouwa neumwe munhu ingepi so mungotiziva kuti panapa is not make sure saka mahwa nekuzviwetera kona mwoyo unobuda ndine shamwari yangu yakanditi iwe nyaya yake yokupinda une mwoyo nditsiura shamwari yangu iyoyi but haangakutsiuri because haasi kuziva kuti muri kuitwa sei saka zviri izi kungotsiura munhu asingazivi kuti mahwa nokuweta anoziva but zviri izi kakudza munhu kana kuti haasiri ari musituation zviri izi kudza munhu kuti asiri musituation ngaapinde musituation mumu azviwetere kakawana wanda tinoti anobuda ini singotinatogona kuti panapa hapana mared flag beta tichingobvisa kuti tiri mundudo ungoti tiri kujona wako tongoti f badi unoti zvoku chimwe chinonetsa ndechokutiuka dzinenge dzichiti kumba kwedu tozuva imi ndimokutaugwa kuti ndikumuri kuvaveida iiti zvakadai zvakaiota kuti mumbobvuma here kana kuti mudii kuti tinombozama kubudisa mwoyo kuti ndisare nefungwa mumujoro but kola onai musanyanya kuignore mared flags, don't ignore them. Yes, either effects partner. I don't know how you can do it. Kana mchida you treat him as a sex partner. Kungoti kana mafunga
moya mokoshwe yumo wetenyu oindake andimaona izvo kuti munyatsozopinda nemwoyo imi muchiona mared flags akadai so maona aenda kudzai kuti munhu akasimuka amuka makuseni na5 achichindo kubata time natero kuti aitoenda kutonochata kutonochata uyu munhu saka ari singule saka muri kutogara naye tikare tosedu anogara kwake achiuya ndogara kwangu but anonyesa zvokudiko anoita zvokusukudza nomuromo anokusuka anonyesa zvokudii mama turafemoshuwa takanyora ndozvati shamwari yangu tiri madhayaris atiri zvatozva kuti ndinokufara voice aiwa shamwari yenyu asi anozva chokwadi anoziva anozviziva achatoziva kuti ndini ndiri kutaura akati anodi tibuda nemwoyo ndiri kuzama ndakambobuda nemwoyo shamwari yakola is not easy shamwari yakola is not easy andikuva kuti vari kutindoshandurudzwa paupenyu hwavo kubva vakure vasvike pavasvika pasati vambosangana nezvakadaro pabonde saka zviri easy kuti tivaudza tiri kuita tichivaudza but the moment yavanongomuona achibudikirapo chete kudai pavanongonobatwa kudai atouya saka hapana zviri easy tichivaudza shuwa asi kuti vabude mazviri it's not that easy it's not easy asi kuti potential ndinayo hakuri kubuda hakubuda muzobudisa chibota zveizvi izvozvo hazvo kabatiri potential yekuti ndibudika I can saka chakuitika ndechekuti pane umwe munhu ari munzi wandiri kumbotaura naye saka handi zvinonzi munhu uri single pane chaitika saka ndakaona kuti okay saka bheta regai ndidi ndimboona kuti uyu ari kudm zviri kumbofamba seizvo manje munowana pabhedha protection here naikola nebhuruku vaigogota horo narikatasvika handizeri havo nokuti munotonga magugula masettings motogugula because ari mdm munowana riri danda vaimwana pasina zviripo ndokuzochita asi anenge ane rudo gose achidokupai rudo gose asi pambedha torolo saka zvinenge zvochita manje kuti muchizodzokera kuya kuti munoita saka mototanga jamenu ndimoita sei ende izvozvo chero iye ari mudm kataka chokwadika ari mudm iyeka chero izvozvo chero dai achigonawo kukweshai nenyaya yekuti mwoyo wenyu uri kuno uyuzvu munongoona sekuti hapana zviripo ndozvakuchatonoona hapana zviripo you may be right but uyu ari mudm takambotifambidzanei makore adarikaya tikazosiyana sisi vato vanyanya kupindira murelationship iyi yaiyoita sekunzi ndikudana nevanhu vaviri saka ndokusiya kwandakaita saka sisi avakafaira variko muri muri vahendla sei manje sisa ndozvonetsa because vhiki yapera iyo vakandisendera meseji apa vachiti horo kuri sei varora chichi saka ndakangodarirawo hambo somunhu wari naniwo ndiyati mabasa madei machidzoka zvakaitika paya zvakadini sori kwaiva kudini asi still matini asi mimi kola mati pamataka kusvika matira asanambokweshwa zvakadaro uchitiva kuti uyu makambodanana naye mashure asi hatoiti zvinoitwa nouyu saka ndozviti hazvisi zvinozoramba chikudzosera iye but zviripo zvimwe zvinhu zvokuti you can live with ka unogona hako kusaweta asi munhu uchigonekwawo usatamba nekuweta kola kuweta kwakakosha kwakakosha kunobvisa uturu neyo hashachi udika munhu akanaka upi uyu wechiti akanaka wokutanga wokuweta uyu
muwetesi unokuona sokuona kuti munhu zvokwadi akambainaka ndo pane problem ipapo pakunaka ipapo pakunaka apa ndo paita dambudziko apa nokuti mukadzi wese wotongodawo kunaka ikoko ndo panoita dambudziko amiri uzive kwacho tikafona muzviya zvokupota igaupona foni inodayo aika handizivi ndoda kubuda asi handidi kubuda handizivi muzafiniinokuausosikuatitama kusemuka kune meseji yakanzi morning beautiful kwadini zvakanaka chinokuita kuti zuva itange zvakanaka iye munhu good night motsve zvakanaka meseji iyoyo inopa rumwe yakakosha ine rukosho rwatinarwo meseji ine rukosho nokuti kuseni kana uchimuka ukanzi I love you beautiful yes a fruitful day unosvika dzeri zvotongozinya uri woga ukangozvifunga manheru wazvizve good night dream about me unotorota handisi mazviona shuwa nerukosho that feeling inozo Mother's Day wanzo chino igwazi box remachokolate rawaimboona riri pachikazo uzoona iyo rauya antonoti kudenga kuna mwari pasi pano aiwa chokwadi kola ichokwadi icho chokwadi handizivi kuti kuda kubuda ndoda kubuda asi handigoni kubuda Kola pane mubvunzo anzi unowacha mablankets here kana kuti unotowarira plastic wati pano anzi zvani pana nemubvunzo anzi Kola saka unotowacha mablankets after here kana kuti unowarira plastic vanowacha zvikana after ongarike kuwacha vanowacha aiwa zvinozoita ndine old continental pillow okay kanzo yanoisa umuitira papilo ipapo pamba saka mozoriwacha everyday pilo iroro azvaikutanga mfazvo vanhu vati makachinja bheti nemizoro asi mukuvhera mavhurazve zviri kufamba sei kusvika ndarashira tii hazvizoiti saka pasi continental apa majariso pamunoriitira paya munzoriwachai kuti mumboriregai inyo rakadaro raita flat saka akavha ndowacha tozongorisawo mumvura ndongozoomoopa zvepapo saka harinyanyi kuattracta attention muri kufara kola aiwa muri kunakigwa chokwadi chakanaka guys kola vari kupinda mucloud 9 chaiko vari kuzvinzvoyera konaambonyepi admit but panewo futi level of toxicity iripo but iwona wosangana neizvizvi mwoyo unobudisa mwoyo sei ndikuyanza kuunderstanda ikola I understand you hamene vamwe guys but me I understand it very well zvauri kutaura it's not an easy decision guys zvafanana nekuti unengoita zideriaria iri zidzamba rapfuta iri rokusvika wodana nezidzamba rapfuta tongozva kuti padzamba rapfuta paya guys hapana chiripo but mabendli uri kutengerwa mareji robva matege and everything tongogoya chitibuda guys it's not easy guys panenge pasina zvemukati zvinenge zvirimo but panyaya yekutoti vari kutowana vari kutowana zvavanenge vachitowana ipapo it's not easy toza munhu kuti buda asi unengofinatso kuona hako kuti zvimwe zvinhu hazvisi kukuitira mushe but nyaya yekuti unenge uchida munhu asi dzonyadzikuweta idzikola saka munongoweta pose paangoya katota nai munotoweta chete pose ndo zvatorepo every time panotoya pakasaitika ruweto yekugoka anotanga kuvhunza kuti waindepi asada kuona here kurengi asingagumira pakudefudhefu kana kuti atojaira kuti ndozvamunotoita
anenge oda kutangazve anotoita wari kutotiko chii ane rudo handine umboapologize zvakagona unoapologize kwakake zvimwe zviyazva zvaporimbira kuti uchibuda usati nepfungwa zvadzoka zvaya zvagara namagaro kuti nti ane mari iripo okay right iripo but inozwa kuti kana uri munhu wekuti haunei nematerial wekuinika haunyanyi kuzvitarisa izvozvo of course kana ukanzi yeishereni hauzonyanyi kuiramba kuti gashire iwowo zvine mutsa but achisvika munhu anenge akasheka akakuratidza runungo yekuti unenge wakaona kuti it's nice to be here zvakanaka kuma pano then kufamba uchizo zvimwe zvese izvi zvese zviri right zvingori ipapo chete but iye anoashuwa kuti hapana iripo imwe yaakadhimita iwani iyoyo akadhimita akati munhu wanga ndakamboona sokobai musadaro vasikana kona tipewo nhamba saka muda kuti apeiko nhamba iwono yavo imi musadaro namba vano imi vanhu imi kwanai vasinamba nai unoda kupuwa nhamba kuti mudii kamai madirect zvakaomba kamai unongodziwa munhu wandakasangana naye mazuva epatinozongona sevanhurume tinenge tiri pakutsvaga uzoona kuti ukwakuita indisiyi saka handizivi kuti ndobvuma here kana kuti handizivi because dzimwe nguva imwe honestika inotozogwanda dhani kurevegwa nhema ndizvozvo hamene mutina madhara tizokwela kumara kufederation kuti ndiye wenyu here kana kuti haasiriye wenyu mutombona madhara zvazvo zvonetsa kandi ndikati ndinamate panouya zvimwe zvisvo chinongokubvisa cho chinongokuratidza seipapo unenge wanamata kuti gai ndimbonamata kuti zvakanaka kuva pano nemujoni wandinayo ndokuona meseji yakadai woti regai ndinamate ndombodaiwo una chinhu chakadai mwana akutarisa manje kana kuti satani wari kuyewo nenzira yakadai kuti akodisturbawo chimwe chinhu chakanaka aiwa asi satani ndimwari vachotaura but kazhinji kacho kana mwari wako achitaura zvinhu zvatinoda isusu zvisiri zvatiri kuda isusu vakuti siya iwe nzoti ndisatani kusanoda kudanza mugelo wangu usanoda kutopindira mugelo wangu but sometimes mwari wako vachitaura vachitokutaridza kuti ona siya zvoitika futi siya iwe obva wati satani mwari achitokutaridza saka zvine zvazori kwamuri kuti imimi muita sei but musakanga nemuzive papa kuti mwari vanototaura pasituations dzakafanana naidzodzidzi mwari vanotaura manje vanotaura ndokuzoti siya iwe obva ti kusiya satani chaiye uyu because iwe uri munhu mwari vacho vakambotipawo problem huru shuwa sevanhukadzi kuti pamwoyo nemaemotions evanhukadzi kashoma kuti upinde muchinhu nemakumbuka usina mwoyo aisa ako wakanyangokurwadzisiwa uchigona zvomujonesi zvokuti haupindi nemwoyo chichi but kana usingagoni wakapfavaka unombozama asi unoona kutika aya ameno imwe yazoshingai kana kuti zvomuka kavhiki chaichaiyo michitaura chimudza mwari kuti ndoda kuona ndivo chimboendai munowepeswa oraiti kola thank you very much ndaseka kola aiyaiya right hanzi haiti sisi ndibvunzirewo kumadiaries kuti ndodawo kuziva kuti ukafirwa nemurume unotora nguva yakaita sei uchichema usati waita boyfriend nekuti ini murume wangu wakarwara almost a year saka bonde ranga rakuita shoma kupedzisira pasi pasisina ndinofanira kumira how long ari kubvunza kola hanzi murume akarwara It's difficult. Kana iri paculture yedu they say
gore kusvika paitwa ndonyaradzwa Nyara. nditi paitwa nyaradzo kuzoitwa zvedombo. So they say a year, but I don't know. Zvinongosiyana nemunhu. Iwo ukada kukurumidza futi mangwana unotengawo kunzi ndiwe Kola saka wakaurayisa apa mai. vari kuti bonde kubva muri machirwara bonde racho panga pasisina akazoshayika futi bonde racho hapasina futi saka ndofunga vadi varohwa Varohwa neaids nenzara. zvekudaro Saka ehe saka vatongotenga mavhibrata votomboita ndozvandingatora kuti ngavachengete dildo madhildo ariko. Kuna vari muchiita kuZimbabwe ndovapa zvedildo madhildo ehe umbopedza ehe nzara. kola chimboitai zvedhildo mbomerai zvenyama izvi dhildo hakuna kana anombokuonai mungoita kumba kwenyu muri one itai zvedhildo kana gore risati rakwana mirai musunungurwe nehava dzachona kana makapfekedzwa black yaya mubviswe black yaya soriya then muzodi muzochitangira ipapo muzochitsvaka yenyu boyfriend zvaizvozvi chimbomirai right. Hello mother, asana mai vangu vari kufona zvisingaiti. Hello mother. Hello mother. Mimi hati muri vana madhiyo here? Ana madhiyo ndiwo ana mai vangu. Saka ndiri kuti ana mai vangu nhasi vari kufona zvisingaiti. Ndimi muri kutaura kanyaya, muri kuenda nyaya. Uyai. Abvekiswa nokuti ndati mai vangu. Ana madhiyo muri mai vangu. Muri ana mai vangu ana madhiyo. Saka ndikati ana madhiyo ana mai vangu ndeichitoreva imimi. Ana madhiyo. Yes. Kwende mudhaya ratimuona chakunanga yangu totombotaura panikita chati yangu yes. Iri mudhaya ndozvisiva tipirei tinzwi ndandakatapera angafona saka yakatati kuti ndikudare ndafunga right azodiko azodi matotaura mukapedza tisati zvoita timbomira aiwa taurai naye taurai henyu naye aiwa taurai naye taurai naye alright taurai naye Mildred John uri kunyika ipi iwewe? Ndakubvunza kuti madhildo anowanika kupi. Mildred South Africa unomawana online kana uri kuZimbabwe pane vanotengesa? tiripo long time. Yes. Right, hanje itinzwi. Zvisinei ndakangonzi munhu ari pamusoro ndakanzi I love you so and so. Sero munhu. Aiwa kwekudherera chako aiwa kudherera asi wakambondiudza nyaya iyi wakambondiudza iri kuramba ichikurwadza wakambonditaurira nyaya iyi anodherera uya mangazodiko ndakazosiya wakazobuda zvechiwa ndiwo umwe akadhikimataizwa nemunhu wako uya munhu akakudhikimataiza uya waimuda even sezvaiita unga usingaoni waingogwira mereji yako waimuda hawangu akadhikimataizwa ukazokwanisa kusiya zvachose tosiya chanjangu ndichazokuudza kuseri. Okay. Asi wakati move kutogura chaiko. Serious? Wakazi akabvuma ndozokuudzai madetails kuseri ndanchingoda kungotaura nyaya yekuti munhu anotaura zita reumwe pamusoro pemukadzi wake. kudherera zvako kunenge kuti strong plus mwari sometimes anga atokutaridza zvanenge usingasiyiwe vanenge vachida kutaridza vanenge usingasiyiwe saka haisi nyaya kana wakabuda my friend I'm so happy for you chirega tichikudza chirega uone urombo uya hwakuchitanga because ini ndinoziva kuti izonzo ranga riri kwauri chirega uone chirega uchinyatso kuona manje urombo uya hwakuzotanga manje big time. Pakaipa alright dear saka ndozokubata kuseri ansiudze kana aiwa anenge asati averi kutaura nyaya yake achazokudza rimwe gore achakudzai kana akuda mbomusiyai apore alright iripo wangu hanzi nakola kushekera nemurume akasheka February aiwa is too early kola aiwa February March April May 4 months aiwa kola chimbogara pasi chimbogara 4 months wakutofunga zvokuda kutoningirira kutoona wetesewa aiwa kani
aiwa kola 4 months sewaiwa kana timboshinga igore chete rinosvika tekajuni. Unozotenga kuona zvipoko kola menako. Yes, unotaka kunzwa nezvipoko. Imbomira 4 months too early, very very early. Alright, uya mbofuna ndakusviona ndakuiona tinzwa. Aiwa 4 months imbomira. Hello kola, muri sei? Muri sei? Tiri boy, ni kuri sei? Kuri right. Eh. Sisi nyaya yangu kumbova kuti zvakamboitika ukwandiri. Yadei tinzwa. Inini zvakaitika, inini ndava almost 15 years ndine murume wangu. Rimwe zuva zvakaitika ndezvokuti ndaingofungira kuti munhu maitiro ari kuita anenge pane zvekuitika. Saka tichiisa mari yedu pasaidi tichichengeta mari yedu taitenga ari mayesu tidaenda kuzimbabwe. Musi wacho iwoyo vakabva vafonera vakubva vabuda vachimhanya kwakuenda panze. Zvikati kwaita basa apa hapana kana kubasa kwavaida inokubva ndavatera. Ndavatera kudai ndikuona munhu ari kudanana nemunhu wandinozivawo padhuze dhuze. Ari kudanana nemunhu uyauya. Kudai kumubvunza kudai ndikati uyauya kutanga kutondipandukira kuti apamuromo. Right, zvakanobva ndanyara. Inini ndakaita chiramo ndakafunidza kuti chiramo. Ndobva ndadzoka kumba. Pandakadzoka kumba ndatora mari yose ndakwira bhazi ndasiya vana ndabva ndaenda kuzimbabwe. Same day ndaenda kuzimbabwe mukadzi akatobva atoita move in kutouya kugara mumba nevana vangu. Tanga kubudisa vana vangu mumba mari kuona mune makicheni chati ari kumadziro. Mukadzi kutouya kugara akatogara almost mwedzi wese ndi kuzimbabwe. Chengeta vana achibikira vana kuno kuteputauro. Imi mamaziva here kuzimbabwe? Pamamuri kuzimbabwe makaziva here kuti mukadzi achiita movie? Handina kuziva. Pandakazoti mumwe musi ndiri kuzimbabwe ndakafona ndichida kutaura nevana vangu bhozvana vangu vane makore. Mumwe wacho ndepakabva ati mama hapana munhu ari kutowa tiri kugara naye ari kutotichengeta achitibikira achiita sei. Asi anorara kumba mamurara. Munouya nemakore mangana akataura izvi? Ane 11. Mabvunza murume? Ndobva ndamubvunza ndikati ko ndiri kunzwa kuti mumba muno munhu ari kuyachirana. Ndokubva takakokota yeshe handizvizive here kuda sei. Saka ndakabva ndati ndiri kuuya ikoko. Asvikanzi uyai munozvionera uyai munozvionera. Ina handina kuzonyasekuti. Saka zvavanga papera 1 week ndobva vanditumira mari zvikanzi uyai. Musi wandakakwira ndichiva nomusi wakabva wadzingwa mai vaibva wanzidzokerai kumba kwenyu nokuti muzviti ari kuuya. Mukadzi aitouya mumba mune hembe dzangu mune zvinhu zvangu zvese mapureti mapoto mapikicha angu emuchato ari kumadziro aiuya achitoubika achitosvira kubasa achidzoka mumba ino mufunge. Saka mukadzi makazi nomubvunze? Ndakamubvunza ndakanga ndatopindwa nemweya wakaipa because ndakanga ndakumuvhima everyday. Pandakadzoka ndinzwa nevana zvese zvaitika ndakanga ndakuti ndikangobva kubasa ndonomugarira paanodzikira bhazi ndotanga kumutera nemota zvishoma nezvishoma tidapona pamba paanogara. Saka mweya wakanga watopinda wanga unototenga vanhu kuti vamubaye. Ndobva ndazoziva kuti munhu uyu hanzvadzi yake ndiyo ndakazoziva kuti munhu wandinoziva. Ndobva ndazotaura naye ndobva azonotaura naye akati asiyana nezvauri kuti munhu uyu ndinomuziva mukadzi wauri kuitira zvakadai asi munhu akashata kose uri kuitira munhu zvakadai. Maifanirwa kutobayisa murume wenyu kola. Ndiye munhu maifanirwa mutaka ndi murume wenyu iye wozobayiwawo mukadzi asi matanga kubayisa murume wenyu because murume wenyu ndiye akataura chokwadi. Mozati asingatimbodza naye kutaura chokwadi as much as tozongopedzera ndi weakling yedu ka weak point yedu mukadzi ndokwatizoita kunoataka mukadzi but munoziva kuti by doing that tiri kupa varume vasimba over zvinhu izvi everyday because ivo ndivo vanosimuka vachienda kunonyengana nevakadzi ava. Handi mukadzi yandingasamboapata murume ndiye anenge achitonetsa achiziva kuti ndine mhuri ndine mukadzi achitonetsa chero kuti auye kumba kwenyu akakuziva sei akaziswa nemurume wenyu kuti apiwe simba rekunziva chapano akapiwa nani simba iroro. Murume wenyu ndaipa kumuudza kuti kumba kwangu kune mukadzi pane vana ndogara navo kumba kwangu tsenogo area hausviki but ndiye akamusvita pamba
Hanimona baba dei vakamubaya nescrewdriver ratakarohwa nemaskoli akatofa maenda kujere inini iye usara achiti anotosara chinyenga mwachisa mumba murume ndiye afa kuti aubayiwa first. Mufunde ipapo ndakanga ndatosvika panguva yakaoma ndafana kuti varume ava vasiri kutemba ndeyokoti kana uchishanda use mari yako pasaidi ungotokupenyu wako nokuti zvakaoma. Chokwadi ichokwadi ichocho. Kana muchiita maproperties enyu guys muchiita maproperties isai make sure kuti master enyu ese ari pari true antika usaita utarisa zita rake ega ari 1 azviiti guys unodyiwa muri kuiziva nyaya ye30k yanzi yemwana yavo muno akatoruza mari yake chokwadi kutoruza mari yake chokwadi chokutodaro nenyaya yekuti aise anga abhilivha zvinenge zvitaurwa nemurume uyu zvinonetsa. Varume vanobhilivhisa vanenge vachinyepa ipapo pandakadzoka mukadzi uyo akatotaura akati inini ndinotanda kuti ndisiyane naye ndotoda mari yangu because inini akanga atonditi ndibhadhare hendi mumwedzi ndozokupa mari yake akanga atodyiwa mari yamukadzi uyo akanga akutogara paya kuti ndichimbotibhadhara hendi ndine maproblem andaombokavha ndozokupa mari yako. Pachimajekwa next time tosiya vana manyara munhu anenge angoenda kunogadzisa zvinhu zve1 month vanoenda kuchikoro wotokurana nevana pa1 month ivo vachienda kuchikoro. Disrespect tafadzwa handisi kuzviramba kuti mukadzi akaita disrespect handika ndisati ndakava ubayiwa vese asabva kutangwa murume kubayiwa vese ubayiwa vese but ndakava kutangwa murume because ndiye akaudza kusvika baba simeri vakadzi tokwadi munhu mukadzi wakanya nokura kuriko but kuzototakura mukuendesa simeri kutoda kupinda mumba mako uchitosvika mapureti aukuzova purapureti mumba mako aunzwa nani aunzwa nemurume wako mukadzi yeye pati munhu akamupa chisimba murume it's wrong but munhu akamupa chisimba akatomugamuchira kuti uya kumba kwangu kune vana ndiye murume wako kurohwa vese asabva kunyange kurohwa stereki murume chokwadi varume havasiri kutemba navo varume vanorwadzisa andowana murume ndiye afa kundotanga kurohwa stereki mukadzi orohwawo asi murume ndiatitangwa because ndiye varume vanotorudza respect kusvika pakutounza mumba manoziva kuti mune mukadzi mune chii mune zvese otojairira munhu kusvika pakadaro kuti uya mumba mangu naiye mukadzi nawo istupid otobvuma kuenda norarisa pamubhedha yako kana mapakagadzikwa pamubhedha ipapo kana mamakasei magadzira mubhedha wenyu vanhu zvavari kunamirana kudai mazuvano naimiri vanhu vari kunamirana vari kumwenyadzonanga papi chaipo chaipo I think ndo muchatafa kungotora tsese gaisi yekugadzira vanhu vanamiranei vanhu vari kumbonamirana ndekupi kuri kuitwa kuti vanhu vanamirani vari kuenda kupi kuti vanhu vanamirani ndiani ari kunamirisana vanhu ndo zvatakuda kungotiita izvo zvesvo kana nyuchi handi kune vari kuita zvenyuchi chaizvo kuti munhu anonge achingoterwa nenyuchi anoda kutumirwa kana nyuchi chaizvo pachihure nyuchi dzoshadai pachihure handidzo banyuchi pachihure chinokunambe kungokira kikotyo kunamirana chete nyika yose yavaona chiti zvinhu zvigaro vikati varume havana matako anoziva utako ihwokuyakuya hwakaputuka kakaputana vachisundwa vachiinde vakana ndo zvavanenge vachidangoitwa chete ndo zvavanenge vachidangoitwa mutaudzirawo kuri kuitwa gaizi ukona namba mutipewo kuri kunamira vanhu tigare nangopedza vasports ona vandakazo it's true chirudo it's true there's a video iriko izvo zvinotedza video iriko yemurume nemukadzi vakanamirana so murume nemukadzi pari kutaurwa shona chinzi simukai fambai makadai murume achiti ndikugodziwa iwe kuchinzi fambai vakazoenda kuprofita ine kanzi simukai vakunzi chiko iripo video iyoyo ndakaiona iyi vanhu vakunamirana yandokutoorora vanhu vanyanya chihure vanhu vanyanya yekunamira yatora mukomba vanhu vari kunamirana zveshuwa mune kurikunda kwaka tokuti kana mukakuwana motipona apa tingoti vakadzi handei ndokungopedza nyaya guys ndokungopedza nyaya hanzi zvino chiri lavhi here naikanisha zvinopoitwa sei lavhi iripo asi my other partner is cheating so what should I do? Should I just sit back and watch him bringing diseases at home? Kana kudonoloka what do you think I should do? What do you think people should do, my sister? Look, ndokuzvipedza serious varume vatye kuhura kozi brother rakapfeka mukadzi wecream imi zvakaoma halo kola
Lokola? Yes, yes, muri sei? Ndiripo zvangu. Hello, Ndimbori. Hello, taura ndisikuzwa. Okay. But handizve pamute ndo zvatamboramba guys, apa vamwe vakufona achida mute hazvinaunaka. Isusu tinichida nyaya imi movha mati mute saka toita sei? It's not fair. Isusu titoriwo invested. Totaurai nyaya yenyu kana mafona tese tinzwi. Tibatsirana. Mucharowana sisi. Sisimeli kuti nzwisa mwoyo kwavari kuita vachivhura maziso vachiyo. Vanhu vamamute musafone tiri palive moda shamhu. Sure, we need to do a petition against vanonoti mute. Modi kufona kana tisisiri palive. Na if you have your private issues, musafone tiri palive. Tozunzwa hasha, muzotidzora sei. Samantha uri mupeni yei? Wakabetrayiwa naye. No.
Exactly. Vanofanire. Beauty face inotyisa. Justice for the diaries for being put on mute. Taura kokoni data redu ratoenda richichema. Apa ivo sisimele vari kunakidzwa vachinzwa nyaya isusu chisara. Tofanira kutotaura now. We need to sit down with sisimele and make her understand. This is not fair. Yeah, all right. Yeah, pakaipa. Right. Hanzi nakola asi kuti hanzi handina kwanisa kutaura for mareasons avandiudzawo. Handi munoziva kuti mhuri yose munenge muri kumalife apa. Munenge muchiziva kuti mhuri yose tiri pamalife. Saka havana kukwanisa kutaura. Asi nyaya iyi ndichaitaura ndichipidigura handika nyaya iyi. Kola vanga vane murume wavo. Handiti. Kola vaine murume wavo. Murume wavo ndobva aita girlfriend. Handiti. Ndobva vabata girlfriend. Vasakumutana nemurume achiramba kuti girlfriend. Kola ndobva vadini vafamba vaenda pavakaita. Vaenda pavakaita kola ndobva vanoita zvavakaita. Handiti hande murume ari kuramba kuti hey handina girlfriend. Ndobva aenda girlfriend iya. Handika vachibva kumafaro kwavo musiwoyo abvako kwaanga aita kunogadzira zvake kola ndobva vanhu vaita accident ndobva vafirapo vese vari two. Vafirapo vese vari two girlfriend nemurume wake ndobva kwataka kuti akuchemwa akuenda kunovigwa kumusha. Kubva kuJoni vasvika kumusha kadzi nehama dzemurume imwe idoro maiguru kati aiwa idoro handisi kumwa ndobva hama dzamadoro dzakatanga kudunhuka dzichitaura a lot of information sensitive imwe rabhuti nevaningina information yakasikazikama nemukadzi ndobva anzwa zvakawanda mukadzi akabva ati alright zvishoma zvinogadzirirai mukadzi ndobva amubuda hombe ipapo pamariro ipapo ndobva taakubuda hombe ipapo achibura hombe musiwoyo akatanga kutotanga kutokwirisawo papo. Handitoda kuti vari kudunuka achitaura zvakawanda zvaitwa vaitoziva zvaitwa nehamba yavo vasingamudzi ndobva azvinzwa pamariro apa akachitanga kuita manje kuita navo ipapo. Handimaona saka ndozvaangachitsanangura kuti ine hangu huru ndakabuda dzakawanda saka ati ndichazokupai neaudio handika kunyatsodzwa because ini kubva pandangoziva kuti ndizvo zvaanga achitoita munhu uyu and everything ndakachitanga manje kuchitovhurira huru imomo saka ndine huru dzandakavhura saka ndabva ndazoti vanhu vakupopota. Handimaona tirega ichi tigozonzwa mungochiitai mozita audio motipa. Handimaona saka ndo nyaya yavo yavanga vachishare iyoyi. Handimaona vachazoyavo neaudio motipa audio. Handika unongogodziswa guys, imagine unongogodziswa ingoenda uchiti ndikunoningira saka But on a more serious note, Sisimele, is it worth it? kudi Kuti unozoenda kuma-extensiwayo kuma-lengthiwayo for a person. hazvizozikani kuti unozati unogona kumwenda chingoti amene handizoziva hangu zvakazva zvazvizoita. Handifungi kuti haana kuuraya guys, haana kumboenda kunouraya munhu akangoenda kumwe chete ndoda kuvabata. Handimaona but zvazvinozoita kana mudzimu yako isina kusimba unofa. Haana kumboenda ndoda kuvauraya kana mudzimu yako isina kusimba unofa. Zvakafanana kuti ndikanamata tinoti matejerasi praise ndichingonamata kuti mwari kana usina kusimba zvichokwadi zvinouya nepanorwadza pekuti usha kuti kochi chiri kuitika. Iwe ndichingozana ndechandakaita ndakangotaura chete mashoko ndakangonamata haana kuuraya Paul angoenda kunoti ndoda kubata zvinhu ndoda kubara I want to find out what is going on zvinhu zviri kuitika munhu anorapa bva vaitawo coincidence musoro bva vaita accident ndobva vafa. Handimaona right pane mumwe here guys anoda kufona panewo anything to say panewo Sorry, Sisimele, sorry. I don't have anything to say. Anything to say? No. Right guys, pane here
ari kuda kutaura ada kufona tinzwe ivi vakatouraya mucompensation makawanda vakatouraya makawanda mucompensation mumwedzi mungakonei kuvhita mwere muchidi asi muri movo guys kunenge usina kuzvozvitako direct unenge ungoenda uchiti hauzoti direct ndoda kuuraya unenge uenda direct uchiti ndinoda kunodi ndoda kungomukaurisa ndoda kudai andika munhu obva afa musikana uyawo yakambobuda madhezi ayaye yakazoprovwa kuti chokwadi here these days wo Joy zviri kuitika pasi handisati ndazviwa tichimeusa nyaya musikana uya akambonzi wekuzourayiwo paya nyaya yacho ikanetsa zvichinzi mukadzi angaenda kuna gogo aniwe yakazoprovwa ndechokwadi gogo vaikaenda sei marketing strategy here yambuya vayanga iri pamasi marketing strategy ya because yakabva yangonzi yanga iri marketing strategy yayo pane mwe rada kutaurawo guys kuchikwadi rakagomara aripo here vamo kana pasina ndichinda zvangu time dzangu dzakwana nii going ndambokutandadzai zvasi ndambokutandadzai pane umwe here hanzi tipewo nhamba dzenyu Judy Mels isira uyo Judith mutangadura nhamba pasasipei comment yake Mels alright sismeli nandaibvisa pauyu musire parasipaigira hanzi kwavo ndikohost ndikohost pana matinoisa mapane 1 ukangoda kukwirawo unongouya wokwira wotoita pane uripo tichitodhiskasa nyaya totoita kunge podcast yedu muri apo itiri pano tichitotaura nyaya vanofona apa vatofona tichitodhiskasa nyaya yavo muripo ipanewo imi ndimi musingadi kukwira chete iye anozvidira kukwira hake pano mukakwirawo mukauya totozara fo apa totoidhiskasa munhu akafona apa totoionesana nyaya iyoyo toita podcast yedu yepano pafacebook ipanewo inonzi panewo muudze kuti muurayi right Monica wamboramba iwe foni yako inenge problem iri kuramba Monica buda udzoke Monica iri kungoramba ifoni yako iri kuramba ibo buda palife chako ugodzoka buda palife chako ugodzoka angorabvira kuita 8 ndikuti amu8 but foni yake ai8 namba idzo dzawapiwa pasi pasi pekomende yako Judith pasi pekomende yako apo Judith tasa namba idzo ufone ipapapo tiwe Hello, Kola? Yes, Mushe kanjani? Mushe kuti sei? Mushe ndacheka ndibopayo kanyaya pati ndakaita paFacebook. Kana mazogara mudziwa kuti Cape Town akunomira musheka. Nzvimbo ine dani chai. Cape Town isinoipa pashandoti. Ndoko varidzi vese venyika Cape Town varidzi veSouth Africa. Ndanorwa paya yakaita second marriage ndatorwa bhobho yakariya kunofadza kubereka mufesa handisana dzomuda zvokudaro but yaingoda kufadza kubereka kuti second marriage kainofanirwa kusvikawo zvine mutsindo not knowing kuti murume ari kurarama naiguru rake mukadzi wamukoma nemunin'ina wake saka ndimukoma nemunin'ina hatiti munin'ina wake bamnini vako iwe bakwari bamnini apa vaibatana naiguru vese namaiguru sakatochingoti mukoma nemunin'ina vaichinjana naiguru yakambopane imwe yakabhoya panapa futi yeuya yakadai takaenda ida makusenda ita mungoziva wedha weCape Town muwikaka kunenge wakasviba kunozotanga kutobuda zuva papaya ndichibuda wani avaitosara achipinamba andoraramba nemurume inozosvika mangwana paunozobva kubasa unozwa murume akuda twashasha mablankets akuwachwa kakawani after 2 weeks sei afanira kuwachwa every week vachota kwizobva upi kwizvo vanenge vatundira mablankets murume wenyu aitawo zvokuitisa izvi
akaine rino akazi muzidada vanga vainaro ranga rakakura ende anga ari munhu adabondizvo shumai nakigwereko ramaitsemuka kana rahukurisa richadai richange chibhotoro ichi guys kudai aiwa wabwedu takagadzira zvakanaka zvekuti kana atachira ubheta handiso kana stichi saka aiwa ngaikwire zvayo ngaiuye maingopinda ichiita aiwa itangakazviziva manje asi yakakwira kudaro kuona inogaririka maitogona kuigarira inogaririka here yakuda zvakanakisa alright zvakanakisa ndakazongomvura hope ndakanga kuda ndinoonana mukoma wake kati anditise timaure ndakadana mukoma wake ndakatomarana namukoma wake tu neshamwari yamukoma pamusha ipapo pamusha ipapo kola musha wamaumbweka hapana ndakundoona kumba kwavo kubhikozana vaiguru vacho vakadzi vana mukoma wangu vakundivhima vanhu vanga vakundidawo kutoda kutondiuraya chaiko ndokanakoto aina ndikada hatichada kupero zvakadai asi ndakambosakani vanhu ivavo 2020 ko makabatuka sei naikweyo kuna maiguru kunana baguru saka ungagone kura undidarika zviwa ungatamba navasikana muhararewo wakabva kumasvingo kwagutukwezvazvo unoda kutamba navasikana muharare hakuna zvakadaro saka tongoreva tiri zero totwaisisibeli saka wakabatwa sei kuti uzobvimwana navaigura wakabatwa sei akaisa nhamba yangu pabooking because akaita pano vani mukoma bamukuru akaita booking nebooking.com right saka vakaisa nhamba yangu sereferensi ndomabatirwa zvakaita hei saka vana bamukuru vakautonakirwawo newe handizvodzinzaka vese vakakura semunini wavo saka zvaitongoende vose vakakura sezvakaita munina wacho aiwa musadzodhere mutono unotonaka kana iri 50-50 achibuda wakadai tobuda takadai saa ndokuzoramba kwawakaitwa anorambwa ndakabva ndakazoramba ndega wona uchide kunokuvara mhuri yese yakutsvaga unokuwadzwa redzidzo rese pakaisikuwadzwa alright kola thank you very much kola thank you apakaipa ai kola havatambi kwanzi nakola itanda murume wangu akudanana namaiguru mukadzi womukoma atika nemuningira wake zvisachichinjana ndobva azvibata ndobva achinovhura ubimomo masikova makuru nevazukuru neshamwari dzacho ndovanga vataonavo asi kwai baba vacho vaive nezidhadha kwai zvazvi zvekumhuri mhuri yose yaive nemazidhadha guys munongotaura kuti kudeyuka kuna bugwa huru huru kudza uku guys kuna bugwa huru hamuzivi vanamukura huru kudza uku ndime ichete menge musingatozvizivi guys zvinotaura right mwana wakomadzipamadzivana kwaisisa munazotipawo update yekwamai vakaendesa picture remwana wavo kwamadzaba mai vakaendesa picture remwana kuti vakaendesa mwana wavo let's see ndeipi towa ndakatozombokangamwa ndeipi yacho chai ndeipi yacho hanzi hauna kunzwa zanele kwanzi imba iyoyo yanga isiri imba yakavera yanga iri imba yezvigananda yoga imba iyoyo yanga iri imba yezvigananga yanga iri imba yechihure chete mumba imomo right imagine kubatsira vati zvara pakaipa monika ichatirambira futi foni yako zvatombotirai hi Joyce Matunduru anombotrai quality one zvakaoma dzimba auyenikisi uri kudecline amene kuita sei kuti decline amene uri kuita sei ngikiri dia amene tifana kuita sei right pane mwari afanana pasina guys ndakuinda bye bye guys ndakuinda nezokona nemusi Friday pavheke ndokubatai nemusi Friday
handitika I'll see you on Friday. Ibechi yanga family echinherera ndokupata ine Friday guys. My tickets edu tasvika, date now is now fast approaching. Takaenda kunofara, takapfekawo marogwe, madress edu tichifara. Kunze uri kutika zvombo chiwaniso kuvana chakuita chombe vari kuita zvombe ndonani imomo varimo kungoti inenge isati yaningirira, inenge isati yabvuzabuda chete yadzo. Handiona vanozoya havo vachayava nadzo pichana dzimwe dziri kuita dzekupiwa. Hamuna mahaidhi andiri kupiwa, hamusona mahaidhi andiri kupiwa chisimeni kadai mahaidhi. Dzimwe dzacho ndakaona kuti Mwari batira izvozvi ndinadzo ndofunga 4 mahaidhi ekuti muchaseka mukabuda nduru aripo pano papeji rinoiri. Saka guys papeji rinoiri ndopandiri kutambiraiko zvinezvi, ndopandiri kukanda nekudini anomaona kuchifikisa maissues epeji iro. I don't know what happened, I don't know what really happened. Suka akaita sei zvakafamba sei handisi. So we submitted my tickets and we're having a chat now. Vari kutoda kuti kuverify admins, kuverify which I don't know what is happening. So takamirira tichimirira tiri kufanira kutambira tiri kuno page kunoku ndokwatiri kufanira kutambira tiri handitika right. So guys, I'm going to see you on Friday. Please guys, dina gala dina edu 80 pounds muswe 21 next month apa. Saka guys, my last minutes atitenge ma tickets handitika ngatiendei matickets edu tiende kunofara, tikapedza tobva tapinda kune South Africa. Hanzi kukude sisiveni ya glow even net sex was the plan. There's no plan kukude at all. The plan is from here to go there and sleep. That's the plan. Takuti dzangu kuenda zvedu kuma prayers 45 minutes dziri dzekunamata. From there go to sleep. So bye bye guys, take care of yourselves. So batsana nditika good night.